vasununguka baba kupira dare nyaya vanonzi mambuka zangarari kurungwe karuiko andanguvati ndopfurai nepano uchimboona saka tanga varoda kutonzwawo kuma kwakamira sei vari pawechopu yavari pandangovapa kutumi nyaya yakaitika ndeyekuti uyu mukadzi uyu vanonzi Tracy Jackson ndakamutora 2008 ndo pandakatanga kugara naye. Ndakamutora ane vana vake 2. Wekutanga aiyamwa, wechi2 kana singakanganise wechi2 ndiye aiyamwa, wekutanga ngane 3 years. Saka ndagara naye kubva 2008 kusvika izvozvo 2025. Patakagara naye mukadzi uyu 2018 ndakazowana mari kumaini inoita iyo 4000 US. Ndawana 4000 US ndobva ndamuti upenyu hwakaoma mutauni, ininiwo ndiri kubasa iwo unosara uchiita sei, uchitawo zvokutengesa. Tanga tisina nzvimbo yekutengesera, ndobva tatanga kutsvaga mugomba munhu wodhesera mwe ndikatanga kutengesera tiri mugomba imomo. Saka tichitengesa tiri mugomba imomo takazowana mukana wekuti kune munhu akazotengesera musika. Ndobva tatenga musika wedu 1000 US. Tatenga musika wedu 1000 US, capital yedu isusu yanga iri 3000 US. Ndobva tatanga kutengesa musika wedu sekudaro. Tatengesa musika wedu, mari yedu yekutanga yataiunganidza takatenga stand kudzimba dzesimplesi. Ndobva tashanda indobva ndawana imwe mari kumaini. Shamari kuti tingogara vana vari kukura nekungoti taingogara tichingoti nevana vake semhuri, ngatitenge ruzevha. Ndobva taenda kwazvimba pachikumba, ndobva tanotenga ruzevha 3 hectares. Tatenga ruzevha ndobva tashanda ndobva tatenga imwe stand kukadomo kuPeaceCom. Saka tatenga imwe stand kuPeaceCom panyaya yakandinetsa ini nyaya 1 ndeyekuti musi watinofana kuti tinobhadhira stand kuPeaceCom, ini ndakabva ndadedzwa kubasa. Saka ndadedzwa kubasa, uyu mukadzi uyu ndakabva ndangoti semukadzi wangu ndobva ndamupa madetails kuti chimwena unongotenga stand yedu. Saka mukadzi uyu paakaenda kunotenga ndakazodzoka ndichiti patenga ndikaza ndatenga kumapipa ari kupi zvonza mapipa ndasiya kwagogo. Semukadzi wangu ngoti zvinhu zviri tengo zvichita zvakanaka, ndakati hapana chakaita sei, hapana chakaipa. Saka tagara igore rakapera ratakatenga zvinhu 2024. Ndakazoshamisika April ndobva nditi zvinhu zvakaoma kuti tirake mastendi edu aya, ngatitengese stendi yekuZimplesi. Ndobva taitengesa stendi yekuZimplesi. Tasati futi kuipedza kunyatsa kuibhadhara, takapiwa 2800. Pa 2800 ndobva tora 2000 ndobva tanga novakisa kukadomo. 800 ndobva ndotanga kuvaka kumusha ndobva ndawedzera ini. Saka pandati sirirei sori padare panyaya yestendi yakasara achitenga April pandakaona kuti mukadzi wangu panyaya yandichesa kutsanangura, ndanga ndisingazive kuti angasina kuisa zita rangu inini. Saka akunditi inini April, munhu haana kurara kumba, wanga uri kupi? Zvaka ndiri kwagogo. Wanga uri kwagogo? Kwagogo kwanisingazendera panzaya gogo wangu iwewe haunei nawo nokuti hama dzangu dzakati iwewe hadzikude. Ndikati saka musi ndichibva kubasa, nokuti ndikaenda kubasa ndogona kuti wiki ndiriko. Right. Ndobva akangona ndichibva unogezi. Ndiani akamangana? Ndini. Dambudziko nderei? Dambudziko nderekuti mukadzi uyu handisi kuziva kwaari kugara.
kubva April kusvika izvozvi. Unotsvaga mukadzi wako. Ehe. Vanhu vakamupasa munhu vakamupa. Inini zvakaitika ndezvekuti mukadzi uyu pandaimutsvaga ndika zvaitika ndezvekuti kubva April ndaigona kuti pawiki ndinofanira kuti mukadzi wako haako ari kubusa zvinhu ari murengi auya neodhi. Ndichingosvika chingomona murengi obva atonzvenga. Ndeupi apanorara? Ndeupi. Saka zvadaro April akadedza sisi vake ndichigeza nambuya vangu, ambuya vangu avapo. Zvikanzi murume uyu handichamuda. Sisi vake ndiava. Ambuya vangu ndina avapo. Ava ndisisi vake mukadzi. Ambuya vangu ndina nzodzi avapo. Uyu muzukuru wangu. Saka kwandichadiwa nyaya iyi. Aiwa ini handichakuda. Ndakuda kuita zvinhu zvangu ndega. Wo, ambuya vangu vakanditi aiwa uyu mukadzi uyu kunenge kuita kunenge kugumbuka. Saka nyaya iripo ndekuti usazviteerere iwe ramba ushuya pamba. Nokuti pamba pandaigara inini panga pari pamba pake mukadzi. Asi pari pamba pemukadzi uyu indaibhadhira renti $150 pamwedzi. Sisi vacho vanga vasingazvizivi pandakazovaudza vakatoshamisika. Vakati asi uyu mwana wababa vangu but nemwoyo wako musati munobhadhira renti. Saka renti yemwedzi unoika tanda kutaura kuti 2 ngaakupei kana achiti iye haachakudei. Right. Saka ndipanda kuziva kuti munhu haachadeka kubva April nekuti ndakarara mumba mukadzi ako. Foni yake chaiyo dzaaishandisa namba ndisizoziva namba dzakushandisa zvisu dzirimo apa uri kutaura zvakakonzera dambudziko. Right. Rei dambudziko racho? Dambudziko nderekuti inini mukadzi. Zvakutaura zvinhu zvakakonzera kupa inini dambudziko. Nderei? Inini dambudziko handitozive kune asiri kwari kuti ini ndiripo. Uri kuda mukadzi wako? Ndiwe uri kutsvaga mukadzi? Ehe, inini mukadzi ndiri kumuna. Uri kutsvaga uchiita neti? Mambo handisi kuziva iwo ndovakatouya kuzondimhangarira ndova kuziva nyaya yacho. Konise kana ari murume wenyu muri kugara kwenyu nega sei? Iye ndiye akabuda mumba. Ende zvaari kutotaura ipapapa hazvina kana 3 weeks abuda mumba. Ndiye akatobuda mumba. Akandisiya ndirimo. Zvekuti April zvaari kutaura izvi. Ndwa nyaya mambo. Ini hamuri kupurobhuza vangu pamberi pedare. Mukadzi kuti ndakabuda mumba. Namba dzangu ndokuti mubvunzi akagumisira nekunifonera nje. Iye foni yake chichela ndari kushandisa ini chayanditoriziva. Pamba pake pacho paanogara nepamba pedu ini pandakaberekerwa. Kubva ipapo ndifunga panenge ne 20 meters kusvika pamba pedu isusu. Akamboenda here kana kuti kubvunza kuti murume wangu zvakamira sei kana chitauro zvaari kutaurawo izvi. Kuti unoda kutoita zvekutobvunzwa kutotsvagwa nemukadzi muchimbotsvagirwe chii kuona kutsvaganira nechii mukadzi nemurume? Inini hangu mambo handizive kuti mukadzi uyu kumwe kwese ndifunga pa 17 years rakagara. Nyaya dziri kunetsa tainetsana zvochiwadi tegona kunetsana uenda kwambuya ndobva ndafonerwa ndobva ndaenda kutotaura todzoka. Asi nyaya iripo zviri kuti pasa 17 years ukaona ndakuuya kuzomhan'ara nedzimwe nyaya dzichida kugadziriswa pane zvechitriti. Apa izvino asati atomboziva hapana nyaya iri mudarika pana zvauri kutaurira. Hatisi kuziva kuti nyaya ichaichai. Vataura zvakanaka. Yamakabuda. Iwe ndiwe wakabuda mumba. Saka takachida kutoedzwa kuti ishuwa here iwe kuti wakabuda mumba uchisiya amai vakasimba so. Inini chakapa ndibude mumba ndika ndichisiya amai avo vakabudisa mashoko ekuti inini ndaure pamwana wavo. Uchazobva panapa ndingakuti sisi vachava pamberi pamwari kana vachipupura aida kutorembedza kuti akumwai kurodhi. Ava vakati muti mwana wababa vangu kukandira munhu hembe kurodhi zvinopa munyama. Saka inini kuti ndizobva pamba mashoko anga abudisa kuti iwewe ukaramba kuti panapa ndichazokuti wari pamwana wangu ndozvakazopa ndisubiri nyaya yekuti pamba apa panisi pamba pekuti ndakatenga pamba pamba pake. Saka dambudziko renyu pari zvino nderei? Chakamira Zvamuri kuda kubatsirwa chaicho. inzwa yakavaroni toda kubatsirana nemi. Toda kuti mupe mukana wakakwana kuna mambo Kutika zvakanaka. vamboita nyaya iyoyi tione kuti zvinofamba kwanga. Right. Dambudziko riripo nderekuti ndanda kubatsirwa
ndoti mukadzi akatenga stand tichishanda tese akasasita rake ariko inini rangu inini zita aripo Samanyanga basa mapiwa yamirira hivi pane mubvunzo wabvunzo kapo uda kuti dari muchibvunza akafamba sei kufanira kwakatengwa stand kutengwa stand yaisimusitare munational federation tapao ndio pane problem okay nyaya yakoisatu yawe amai pamusoro ndofunga bombe dipemka zviri kutaurwa ichokwadi here chekuti makanyoresa imimi zita renyu remurume pasina zvavari kutaura izvi stand ndakatenga ndega musi wandakanotenga kuti stand vakange varipo ivo ndichitenga stand ndichitengera vana vangu stand vakange varipo pamakabva mutotenga stand akamawirana kuti imi ngotingira vana venyu takatowirana nekuti stand yekutanga yatakatenga kusimplans vakaisa vana vavo 2 andimunzo mazita indine vangu vana vekusaii vaisa vana vavo 2 mazita pastand yekutanga yekusimplans yechi2 ndo vandati aiwa indashandawo mari yangu rega nditengero vanhu vangu vana pekuita sei pekugasa mushure mekunge vataura kuti vako vana vapinde pastand yangu indobva ndashandawo yanguwo mari imwe yacho ndakatowedzera nehanzvadzi yangu vandanotengera vana stand kusimplans takatoenda tese naivo ndichinotenga stand ivo vatoripo saka handizive kuti zvavari kutaura izvi vari kuzviona baba munozvitaririre here zvinobva ndimani kuti makambenge matombotenga nezita revana venyu vakazotengawo nezita revana vavo nemari rakatowedzeko mapepa acho nditori navo inini izvozvozvo izvozvo ndandizvibvumi nenyaya yekuti dai zvava zviri izvo handaitengesa stand yeuko achitada unovakawo inini stand handipo zita rangu handipo ipapa asi usvino wakatoni mukazivi kuti paakaendesa chinoisa zita rake inini ndisipo inazvaita usvino nokuti dai kuri kunzi inini handipo sezvatengesa stand tichiti kunovakawo noti zvinhu zvedu pataizviita taingozviita isu tichingoti ifamily one izvi zvokutotanidza vana vangu vana vakeka iye ndea kutozvitaura inini pandakatogara nevana ava moziva kuti kubva ndichero hama dzachitedzedza dzega ndichitaura kuti but rudo rine mwana waiko havasivangani vanochengeta vana vemukadzi kusvika izvo so umwe wacho akatopedza form 4 umwe wacho akatonyora form 4 vakati havasivangani itai moti sefamily saka zvokutozidivhaidha kunzi uyu mwana wangu ndakutozvunzira ipapapa nemamashoko aibuditsa ina handizvizive watengesa yako stand unovaka iwo iye ndeyakatoti vanhu vozimunda sandifonera vachiti muri kuita sei ndoti ndine bhalansi ngatasara nayo ndakatsaka toita sezva ndingatiitengesa ndikatengesa stand ndikatora 800 iye akatora 2000 zvese zvari kutaura kuti anzi hanzvadzi yangu yakamuwedzera mari isusu capital yedu yatakatanga nayo i3000 mawitness nitori navo vatori panza vandakatenga nemari ichibva ndabva nayo kubasa tikatotanga mukadzi yakasara kana cent saka ndikumbiroti vedare mari yacho yaakawana iyo akaiwana kupi isachikuita seunit semukadzi nemurume tanga tisina kumbudzi mwana wauyu inini pacho pakutogara naye wangu mwana ichi akazobva kwamai vakewo iye akatomutambira akatoti andiwo uri ngochengeta navo vana vedu vese takatanga tomugara sefamily saka inini zvokuzodivhaidha kawo ini handozvizive panyaya yevana wake mwana wari kutaura here tatambogara naye ane 2 years ezvinozvo ane 18 years vakakura vachichengetwa namai vangu endi ari kutaura kuti zvemadivision ndiye akatanga kudivhaidha vana pastand yekutanga yatakatenga akati vangu havaite sei havapindi yaari kutaura iyo kadoma yatakazoitenga late last year ndo pandakazotorawo vangu vana 2 ndobva ndaita sei ndobva ndapinzawo ini saka handizivi kuti nyaya ested yekupi yekukadoma yekuziples ndisingazivi
kumba kuti kune mamwe makopi akasara but chinge taitengesa ndofunga kuti akawanda acho anenge vachimada uzobona nyaya idzi mukira dzaita manje woziwo wangotaura kuti ava vari kuti pakaiswa mazita evana isitoda kuziva futi chokwadi kuti mazita acho ari kupereka ndabata pane kusimplesi tienda kutoita kuti kana tichikwanisa kuzotsvaga ashaike kana kukanisa unoshaike ashaike munongonditendera kutaurira vakaenda mamba akabvunza siyai mamba chakupai mukana vakaenda vatengesa stendi yondisipo saka vakatengesa stendi yondisipo ndo pavakasiya mapepa ine katozonzwa kuti stendi yatengesa vakatengesa musipo kana rinamurimo makazonza futi pamusoro amai avataura kuti takazotengesa stendi ndo matauriro avaita apa vakuchinja vari kuti stendi yakazotengeswa ndisipo aiwa nditaura mastendi aitu muri kunzwisisa itu mastendi yekusaidi kwangu ndo yandakatenga inini iyi yekusaidi kwemurume akanotengesa iye murume ndisipo ndoyandikutaura kuti ine mazita edu isusu tiri 2 nevana 2 aripo here kuti zive chokwadi koda ashaike ndosandati inini rimwe paracho rakasaririra ndinaro panapa rine mazita iya evana saka ndati nditaure varipo tinotenda ndiataguta aripo mwana mukomana wandakaita nawo vamakaita nawo vatodhiki felia mwana womukadzi wandakakura ndichichengeta aiwa patodhi mwana wani patodhi felia mwana wababa womukadzi usefa employee ndiani ndive cruise implants oya kamba nini hapane tuyo wachitu pamba vantu vana ndizvo vakachamwati ndizvo wachiramba wanuti amunosara ai ndiri kuti inini pakutaura kwanga ndichiiteni panyaya pamastendi aita tuka kune yokadoma kune stendi yeukwali zemutanga wachitiwa mazita pamba singadivhaidhiwo vana yakaita sefamily mochete pandikuti yakaita sefamily mochete inombopinda vana vangani mazita inopinda vana inombopinda baba neamaikachiti nevana vangani vana vese chero muri teni mutopinda pomuri teni ikifamily nyaya yakatika pachishu ndechefamily yemurume batsirai mambo stendi yatikuine mapema achiva ndeyekupfupa jena kai yakandipfupa jena ndemunomuchebutu saka mukudzidzira muchiti zimplant iyi ndeyekupfupa jena yaitengeswa nekambani yezimplants nyaya yakatika chishu ndeyekudati mukuona uyu mukadzi uyu imba yacho yavo yavaigara yataigara yacho yekumba kwavo imba iyi mastendi aya yanenge achinzi handingataura neshuwa nozvinyasonzwisika kuti munenge muri maloja ekanzu muchibhadhararent dubai imba iyi yanga iri rent dubai yavo iyo yashandika tikatobhadhara mari tikatopedza ndinaye mukadzi pamba pasina magetsi tikadhonisa magetsi tikapedza tikaextenda tikapedza iye akataura kati pamba apo ndopachasara pachigara vana vangu inini pamba pambuya vavo andika ini ndikati honaka
iwewo panyaya yacho kuti seni sisazopinza mazita ivamo vana vake ava ndakationa uyu ndimuzvemba uyu itawaguta takada kuzopinza vana ava ndionaka zvinge zvinoita sei asi sezvangu wakataura iwe kuti iwo pamba apa toshanda taitoshanda imari yaitoshanda kai isu kuenda kukwanziriso takatobhadhara chikwereti mapepa asati auya imba yevana vake yaiti pana munhu vachagara patiri kushanda pane zvangu naiyenini andika ndopaakati isusu pari zvino hatinosa vana takatoenda chiro yekwazvimba chaichaipo pane rangu nerake yokadoma iye ndiye akazondibvisa nokuti taida kuzama kuti pakati pedu pasazokiretike kuti vana zvakawanda zvatozungudzwa kuti panyaya dzekuti family 1 baba 1 amai 1 pane zvakawanda zvinoitika mudzimba saka isi ndo mashandiro ataiita ndine mukadzi kuti mari yatakatoshanda tikadauka kuti mari yakatobuda kubvunisa magetsi nekuita sei pamba pavo inogona kusvika zvekuma 9000 pamba pavo pacho paakandidzinga pacho magetsi pampasina rentubai tikabhadhara chikwereti ndichisvika pamba nechikwereti zvekuma 1000.8 yandakasvika ndikakliya inini pamba pavo asi zveshe zvinahanda asingambozvitarise kumba kwavo asi tomboclaim ndoneya kuti zvinhu zvaite zvingozvitira murudo saka ndikwanisi ndinobva ndati uku ndeinangoda kungoti aiwa isu patikushanda nokuti uyu mukadzi yakapesa mashoko ekuti ndine murume wangu wandawana ane mari iwo wachaenderane newe ndikafunga kuti nini mukadzi uyu kunyepa mukadzi uyu aenda ukadoma achiti anorindira mabhiridi wow saka vanhu vakadoma vanditi hazvina proof hazvo asi ngozvitaura mudare mukadzi wako ane chikomba chakugara nacho mudestiny ndikati wow zvikanzi kuti uzvizive ka dautotsvaka kuti mukadzi wako kuti ari kugara kupi ndobva ndamutera ukadoma ndakati uri kugara kupi ndobva angotora magumbezi amene kwaakamatora zvikanzi ada kuti ndigare vana pavanongochiona saka ndaiti nini ndichibva ukadoma ndichisvika ubva fonera vana baba venyu vavo here ndobvanzi vauya wow avafamba zvakanaka ndobati ndafamba zvakanaka nguva iyoyo akutozvitorwa nemota akutobuda vanhu ukadoma vaipamba paivavatonifunga kuti mukadzi wako abuda pandoda kutiraya kufona fona ichapinda musi wandakamukira kuseni makuti ndisari kukadoma kuseni 5 o'clock ndasvika kukadoma kukati zvi ndichisvika kukadoma naimi zvikati vakangobuda nezura isusuka ndo zvinochita mukadzi musati pinze munyaya idzodzi zvadaro manje ndakamumirira kubva kuma5 ikoko kusvika mabhiridi atinge kuvaka akazoya kuma3 masikati wanga uri kupi ndopakataranzi shamwari hausiwo klasi yangu kuda kubvunza mabhiridi ndakatora foshoro dai asina kuwika pakudai ndakatosunga ndakati iwo ungazongudze mashoko iwawo nhasi kubva ipapo paakadaro neni takati tisatoonani ndototi ninyaya yangu toti anenge ari kupa anga asipa ndingachidika ndototi mahotesi mukadzi uyu haasi kutooneka ndezvekutonyepa iyanti ndiye akabuda mumba ine akandisiya anozoona sei kuti ndirazi indoshaka varengi vadhasi vanhu kuona ndandinoofisa dandi sandoti vanoita sei orit handisi zvandizivi hangu zvavari kutaura izvo hazvisirizvo asi nyaya yenyu vanhu kuri nyika ndakazitarisaka inongoda shoko rimwe chete pakati penyu mimi muchiri pamwe chete tingatopedza nguva hamungatovhunza ivo mabvunzo inini pindure mvunzo ndiri chiri pamwe chete navo handina kana problem navo iyo ndo vakabuda mumba vakandisiya handina dambudziko navo chii chiri kunetsewa mangu ndikumbira kuti apindura mvunzo chiri kunetsa ndechekuti uyu mukadzi uyu kauti handisi kuziva kwaari kugara inzwa yakakomana kana mauya kudaro kuti mubatsirike handiti musataura nematare muchivhekisa isusu tinoshaya shungu nemi tikakubuditsai kuti budai moenda makadumbirwa handiti mapawa chinhu chatinoda ndechekuti kana wabva kumba mukadzi ari kutaura point blank kuti makabuda mumba ndimi imi pamba penyu pamakabva kunyangwe pari pamba pemukadzi uyu zvamambotaura kuti ndaigara pamba pemudzimai ko unogarirei pamba pemudzimai iwe une mukana wokuzvichengeta wega
nemudzimai wacho wakadi kumubvisa pamba pake pacho ukaona achiita manyemwe ekuti ari pamba pawo. Ndakatotaura ndinganditsvage imba, akataura kuti imba iwe ndinogara nevana vako, ini ndasikuda zvokugara newe. Ndikazoona inini zvinhu zvokubasa so ndikaona saineti kumusoro kumubhedha kona iwe akanditi ndisizoti ndiani, akazoputsa mashoko kuti iwe wakaramba uchigara neni iwe ndichakuuraya iwe. Saka inini saka iwe pawakanzarwa ndosaka wakabuda here mumba ukaenda. Ipapa ndakubuda pisaineti apa ndakubuda, ndakazobuda mushure abudisa mashoko ekuti inini ndichazokuti wari pamwana wangu, ndo pandakazobuda ndaona kuti right wanzi waithreatenwa ukanzi ndichazokuti warepa mwana wangu mwana right angangonzi warepa mwana yasina kurepwa izvoshandei. What does that mean? Warepa mwana wangu handiti ndiri kutaura izvozvo kuti warepa mwana wangu. Mwana wacho naupi? Apparently wakamatesti ekuonekwa kuti mwana arepwa here nekudinidii. Isu tiri kuda kuziva muvhu yawakatora wanzwa mashoko iwayo, wakatora that move uchisolva chii? What was your point now? Wakanga wakuti chii? Right, panapa ndingazonzi ndarepa mwana ndakuenda, ndobva waenda uchiti chii? Pandakabuda inini ndakabva nditanga kumuti shamwari ngatitaurira nditonesana panhamba dzake idzi dzisiri kuita idzi ndakazonzi aiwa akushandisa nhamba dzemwana wake ndikadzifona ndangotaura naika 1 apa ndikati vanorwisa here amai avo ukaenda pavari ndakutaura nayo yozi muri kutaura zvemukadzi. Wakaroora here mukadzi? Ndakaroora. Saka uri kusei uchidhauta kutaura nemukadzi kana kutyisidzirwa nemukadzi wako? Ikatenwa kuti ubve iwo uzoti wakaroora. Chinhu chinoitika mambo ndechekuti inzwa akayo guru wangu urikuda kutaura nemukadzi kwete zvekutsvaga foni kuti ndifonere munhu anogara muno muchekutuma ndogara ndoenda pamba pacho komukadzi wangu ndosvika akasingaoneke pamba angasipo angari kuti ina nditozive abhuya muno umwe murume here wamunayo izvo zokunobvunza kana mawitness kana mumaraini chemuchemuka kubvunza kana pane mwe ndamboona wemaraini kubvunza vanhu mumaraini kuti uyu mukadzi uyu anenge ari pamba here. Izvo somati mune vana vangani nemukadzi uyu? Tine 1. Mune 1. Ndakakubatsira rudo vanhu 2 muchiwirirana atobanzwisa rudo chinhu chevanhu vaviri muchiwirirana handiti ukaona uchiri kukumura bhurugwa uchikukumurira mukadzi wozva tichiri murudo ukaona makuita zvekutsvagana pafoni nemukadzi wako kutsvagana pafoni nemukadzi wako izvozvo hazvibudi handiti wapanzwisisa. Ini ndaa ndichida kuti undibatsire kuti ndigowana mabatsiriro pawakabuda iwe wakunzi unogona kuzenge wakurepa mwana handiti wakabuda mumba uchiti uri kuitii? Inini ndakabuda mumba ndichiti ndiwane nzira yekuti ndiwane mukadzi uyu tikwanise kusolva ndisiri pamba pake. Nzira ndakabva ndatora ndakabva ndaudza sekuru vangu ndingangoti aitengesa pamusika. Saka ndakati pamwe inini kuti auye ndakabva ndati shamwari ndakuda kubvisa zvinhu pamusika uyatitaurirana zvikanzi handakana basa nazve. Ndakamupa wiki ndichingomutsi ndichimufonera kuti ndakuda kubvisa musika uyu musika handiti pabasa pabasa ko kubvisa zvinhu pabasa kwainge kuri kwei? Ndaida kuti uyauye nekuti angasiri munhu angasiri kuwe kusvika inini ndakazotaura nekomiti ndikati ine mukadzi wangu nyaya yangu yakamira sosozvanzi ai kana zvakamira seizvozvo iwe bvisa zvinhu iye auye ndobva ndabvisa zvinhu munhu mukadzi. Ukaona komiti yakadaro iyoyo hapana zvekomiti handiri kupanzvisa hapana zviripo hanoti komiti rudzii. Ukaona munhu uchituma munhu kuita chunhu chakadaro uri kubetseredza kuuraya handiti wakaona uri kubetseredza kuuraya handiti vangadai vakati adzimai venyu vakauya pano pamusika imi musipo tichavaudza kuti munozodzoka movhura musika muri pamwe chete nemurume wenyu ava vaita chido chekukutsvaga
motorana muri vaviri mouya pakomiti yemusika kana zvemusika zvaiye zvine chekuita nenyaya dzenyu. Handiti mapawa chinhu chinoitika ndechekuti vanhu vaviri mambotanga rwendo rwenyu kurufamba muri 2 ukaona maakuti umwe amberi koumwe umwe akufamba ari kubhasitekuko umwe ari kuno ibva watoziva kuti hapachisina rwendo rwevaviri. Handiwapawa ndoda kuti iwewe nhasi wauya muno mudare muno taurira dare zvinangwa zvako zvawauya uchiti ndikaenda kudare maybe ndinganobatsirika. Ndozvauda kuti utiudze iwe tikubatsire tichinzwa mabatsirirwo wauda kuti uitwe iwe kwete zvekutiza vakadzi pamusha. Inini nyaya ndakubatsirwa naye kudare ndekuti sezvo iye achiti ari kundida ndoda kubatsirwa ndichiti inini ndakachengeta vana vake iye akachengetawo wangu. Inini pa 1 mwana tangoti wangu mwana 1 newake 1 tongoti vaenderana. Inini 1 mwana wake 1 usataure zvekupusa zvaunonitaura. Terera mamba kuti unoda kubatsirwa nei nyatswawira mari kuda wada kuripwa chiredzwa here chekurera mwana. mukadzi ari kuti ndokuda aiwa mubvunzei muchiti iye paakadanana naadzimai vake havana kukuudza here kuti vane ayo ndezviziva. saka chaipa chii? Unganoti mukadzi waunotaura kuti ndiri kumuda mukadzi muda kudzokera mumba nemudzimai wako woti ndibhadhare kurera kwandakaita munhu. Hatishande tichidaro vakomana. Nyaya dzekumakomba kuyawo teererai vanhu vamune muchitaura navo. Kana mashaya vanhu vanokuvakai tsvagai. Iwe unondiziva nepamba pangu kwenu purasi kwangu unoziva nepamba pangu kwenu. Ukaona mashaya nyaya kumakomba nzvenga kumakomba kuyawo woti regai ndimbopinda muvhileji wouya pamba pangu wotaura nyaya dzakadai ndokupa njere dzinovaka kwete njere dzekuputswa muchirasa zviri mumaoko. Ivo amai ava kana vane pfungwa idzodzo idzo mamboita zvinhu zvenyu zvamuri kuita muri 2 zvamuri kutitaurira zvemastedzi nekudini havasi vangani pazera rako iri vanofunga muono iwoyo. Handiti wapawa. Saka kana vanhu muripo 2 pasawane 1 pa2 hwenyu anoda kukara zvinhu zvevanhu 2. Handiti mazoa you share. Kana mukada kukarirana you share. Handiti vanhu 2 havanetse kushayana zvinhu. Handiti kana paine zvinhu 5 it's 2.5. Handiti yezvinhu inotora 2 izvi indotorawo 2 izvi. Ini zvanguwo nevana zvangu nei nevana. Kana paita 1 extra kana dziri dzimba totengesa 1 tosheya kuti chii mari yacho ndokunoti kuparadzana kwakanaka. Kana paita mumwe ane njere dzakakunda umwe pakufunga muchifungirana kuti haini ndiri mutaima munhu asingade izvozvo chete ndimwari. Handiti mapawa ngatizivei kwatakabva 17 years ndomakore otaura. Vamwe masoro jeni atinawo pana havana kukwanisa kugara nevakadzi kusvika ipapo. Handiti wapawa havana kutombokwanisa kuzviita izvozvo. Saka ukaona wasvika panguva yekuti iwe unoti mwana wangu ini tine 2 saka uyu ari equivalent 1:1 then uyu 1 asara uyu ndinofanira kubhadhara nani ikoko itsinani starter kumatare edu echivanhu. Kana wazuva sanzu hauna paungari pemhene mashizha unotoriziva nei ndochedu chivanhu. mudzidzisei pauno muchiti ukarera mwana wemukadzi unofanira kumubvisa kwauri nekumuendesa mumba chimurodza usingadye pfuma yake soto yacho namacho usingadye chi pfuma yake. Asi mangwana vazhinji vanhu vauri kuona vachirarama vari kuchengetwa
nevana vevakadzi kudarika wako abva mupfuno mako. Unozvara kamwe karombeke kuti ukakatarisa so akatomboita. Handiwa vanhu. Mukadzi wako wachengetera mwana iyeye. Handitika agouya nemotikari aitaura uchibvunza kuti ari kudzokera nemota achikuudzai kuti baba surprise kuwa makii emotikari tiri kuzoona zvichiitika. Chengaose manhanga hapana risina bodzi. Amai avo kana vaine mweya wakashata wavari kufungira ngavachere komba kudai vosvipira imomo vobva vangovhara kuti kwandari ndoda kuenda kwakashata. Ndoda kukuudzai sinokupai minamato yamunoona mangwana kuti taitaurei. Handiti mapawa 17 years 17 years ndoda kukuudzai pautuo hwenyu makadai so muverenge kubva nhasi mukalkulate ubva 2025 moisa 17 years pamberi mugoti pana anosvika here pautuo hwenyu. Ndochekutanga icho. Makore amagarisana aya nyange vakawana umwe murume ane ndege nyange akadini havararame for those past 17 years. Ruzvinzwa zvandiri kutaurira. So don't waste time. Nguva yekuenda kwatiri kuenda yapfupika kune kwatakadini kwatakabva. Saka ukaziva izvozvo kuti right munguva pfupi kana munguva refu yangu yeupenyu ndisina chandakaita kana kuti ndandaita ichi nechichi ko panguva pfupi ndichaitei. Pakuda kuti muchengetane pasina kusarurana kusarudza makupanana mazita ekuti vana vako. What do you mean? Makuda kuudza vana zvakavanzika. Musaite hunhu hwakadaro kuchivanhu chinoripisa vanhu. Handiti zvakafanana nemwana anomira pamberi pevanoti havasi baba vangu ava imombe mudare ramambo. Uda kutsanangurei pachimiro chamai nababa, uda kutaurirei kunyika unonzi kufukura hapwa. Hatiite zvinhu zvakadaro. Handini mapona. Saka inini zvandanga ndichifunga bai guru muning'ina wenyu ndiye musoro wenyu. Manzwa yese story yanga ichitaurwa apa kuti murume ari kuterera mutero pamba paakagara nemukadzi. Once wangoona zvinhu zvakadaro hazvina kumira zvakanaka. Handiti mapona. Mutero wachona waitererwa kunani. Kana pari mutero kauchitererwa kufamily iri family house kakuti aida kugara pano nemurume wangu tererai mutero zvinotenderwa kuti tererai mutero. Ndofunga vaingoterera havo kuri kukanzura. Ndofunga ndoko vaibhadhara. Handiti mapona. Izvi zvazvina kuipa ko ndikagara imba mahara. Ndofunga vaibhadhara kukanzura. Kana iri nyaya yekuti imba yaibhadhara kukanzura that's fine. Nokuti ndopavaitogara. Hakuna angazviramba izvozvo kuti mukwasha uya ugare pamba. Ndagara pamba apo wonzi uri mwana wepano kaiwa kuti umwe zvoda kuitwa zvese uda kuti zviitwe nani zvotoitwa nemi. But nhasi uno manje ari kuzvitaura akuita unge chinhu chakaipa. Handini mapona. Hapana chakatomboipa pazviri. Nokuti nyange dai ainoterera imbawo zvakangofanana. 17 years uchigara pamba pambuya rewe. Aina kunewe. Mari. Aiwa ndasingagare pamba pambuya ndakatanga kugara 2016 na 17 va. Ndiwe ringere makore. 20, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19. 16. Pamba pambuya ndakagara zvokuma 7 years. It's not a joke. Zvokuma 7 years mukuisa vanhu ndisingagara. It's not a joke. Handiti vanhu vese vari kuona vakagara kumisha uko vanoda zvisingaite kugara muno mutaundi muno. Chinovatasa kugara muno havana pekugara. Handiti wapona. Inoda sere kugara muno but handina manje magariro. Handiti wapona. Saka ndaikumbira uyo wanzi muzukuru zvisinei kuti unogona kunge uri mwana mudiki kuna sekuru. Itii kana muchiudza vanhu vakuru muvabatsire vagotora pfungwa yekuti ukanzwa mwana mudiki wotaura matauriro aya zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mukadzi nemurume ava kana vachidanana
ngavadzokere kumba vonogara. Pavanga varasika ndepekuti uyu akuteerera zvinotaurwa nevavo, uyo akuteerera zvinotaurwa nevavo. Kana vanouya manje vanhu vavari kuteerera vaya hapana ari kumbovaudzawo nyaya yekuti dai magara zvakanaka. Handiti mapona haunganzarwo maniwe mani mari yako nga ushanda kumakomba, mani mukadzi akagara kumba maniwe. Aiwa uende kumakomba usina kubikirwa nemukadzi. Auende zvekare uchienda kumakomba kunoita mukadzi wokurota kuhope, iwe mukadzi wako uinaye. Handiti ndopo waizonodzoka kuti arije ndimbodzokera kumba service. Handiti nokuti ariko mukadzi wacho edi unapo pekudzokera kumba. Saka ngatiregei kutambisa nguva. Amai mati murume muri kuda here murume wenyu? Kana ukagara nemurume mumba menyu ukaona wakuda kuti no zvekuti agare pano pamba hazvichaita, ibva waziva kuti newo kuti hausare pamba pano penyu. Hati ndizvo? Indai munotsvaga imba yenyu muloje mugare pasina anokonyodzera umwe. Kana achibhadhara $150 anotadza nei kunoteerera imba 2 rooms kana 3 rooms dzekugara. Indai munotsvaga pamba penyu mugare pasina anotaurira mumwe munhu maga ipapo. Handiti moisa lodya kumba kwenyu. Handiti ndachikumboroka kubvunza mama ambuya vabuda pachena nditi sekuru vari kutenderera pakuti ambuya vati murume wavo vachiri kumuda. Tichatudzokera kaiko because sekuru vafanira kubuda pachena kuti mukadzi vachiri kumuda here since vangu vakutaura kuti vanoda kuti vabhadhare kuchengeta kwavakaita sanga vabude pachena uri patinobuda muno vanhu havazononetsani futi kudzokera kumba nemukadzi mwana abhadharwa. Kudzokera mukadzi akwake murume akwake mwana haite sei futi. Munoziva kana wakagara so kumutaurira kuti vana kuvaisa apa, so mukada kunzwa tsitsi dzeupenyu torai vana muisa apa, musati matadzirana torai vana muise pamberi penyu apa. Handiti ndo vanodzora vanhu vana ndo vanodzora vanhu. Handiti mapoa ukaona watadza kudzorwa nevana hatina kwatiri kuenda. Saka please ndiri kuyarga ndikuona mambo iyi nyaya yekuseyamwa ichipedzesai. Kana vanhu vacho vari kudanana bvunzai, kana vacho vari kudanana vaendesei kumba vachidanana. Mvunzo wasara kuti mai adada murume wako indomuda mukadzi wako right. Zvino kana uchida mukadzi muchidanana amai nababa inzwai iyi mukana watinoti kana muine madomestic clashes munouya muri vaviri togara pasi kudiscussa madomestic clashes acho kuti iron out kuti iron out dakara adziswa manzwiza nemukana wazvo yakonsultant asi chatinokubva ndakuadvisa tichibuda mumwe mushamwari yavo usazombova wakatsvaga third party anotaura nezvemukadzi wako newe manzwiza kana advice haikona kuwanzotambira maadvice anoita right pachitofu mumba mako anoparadzira musha. Saka imimika zvaakuzikana nendari ngibva uno murume nemukadzi vari kuenda kumba kwavo sekutaura kwamaita pamberi pedare munogara zvakanaka. Taita kuti ngotaura muchana ngofu nababa imi muri apa imi muri kudisisa here adzimai venyu vangu muda kungoti mungofadza dare chete. Aiwa ndikuwada
Remember I'm good is some more news with the parashutes that are shora murume apa kana kuti mimi. Inini murume handina chandoshora basi. But pane nyaya yatinge tikangoti tingogariswa ipera. Vantu kudayo madzusisa. Zvanzipo huya inuri vanhu. Mande, ngauya mande unovaona vari papa mande. Vogati maissues yali. Ini chanda kusiya kwauri iwe mwana ndiga. Rega kuti kana murume achikutsvaga ushaikwe. Iyo nyaya isiye iyo pano pada redu siya. Rega murume kuti achikutsvaga ushaikwe unenge uri kupi. Rega kuwanda nemadziro. Rega ndikudze chihura chipere. Munopana chigwere ngofa mese musiye vana kutambura. Tachembera nasi tuma 78 years. 78 years tiri vapenyu handiti. Mwari anotishengeta. Nayo chengetwai naMwari. Ani manzwa ari 78 inde 75. Ukunzvisa takura. What about kana makamutaridza? Makamutaridza makore mangani? Rega kunzvenga murume wako wakabereka naye vana. Unopiwa chirwere mukafa. Rega kunzvenga murume wako makaita zvinhu bhindeko mese. Right. Ndani mazvizonzumukai. Iwe wese muzukuru uchibetedza sekuru vakanyanya kuteera mashoko. Masaina pepa akudara mesa. Unoregeza nemanje moya pano. Moya muri tu. Moya muri tu bana mai. Ndipantaura deep taura topedza nyaya yenyu. Mukadzi akashambuka anopenga. Mukadzi akashambuka anopenga.